Kazivai zvakare vateereri, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Takupindura zvakare umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. This one is a totally different question, it's a new question altogether. Ari kuti iye, kunhai pastor, Mwari airevei paakati Moses akurure shangu dzake? Mwari airevei paakati Moses akurure shangu dzake? In fact, pakauya mubvunzo uyu wakati rebei, takazongousummarize, but munhu yarutoti hazvisiri izvo here zvinoita kuti vamwe vanhu vakurure shangu dzavo vachisvika vachienda panzvimbo dzokunamatira. Now, chekutanga chatira kuti tiacknowledge ndechekuti panguva yatiri kutaura in biblical times, shangu dzaipfekwa, but mukufamba kwavaiita dzaitakurwa zvakare tsvina, dust. Okay? Saka uchisvika kumba vaitokurura, vaisapinda even netsapato dzavo mumba chaimo, vaidzikurura vopinda mumba. Uchisvika kutemberi vaikurura vosiya panze, nekuda mainly kwekuti dzaitakura tsvina pakufamba. Take note of that. But Moses ari murenje, ari musango, onzi naMwari, Moses, take off your shoes because you are standing on holy ground. Muchaona kuti paticharamba tichienda tichidzidza nyaya iyoyi, zvazvisinei nekuti kana wasvika pese panonzi pari holy, bvisa bhutsu. But zvine chekuita nekurangaridza Moses nyaya yetsvina, physical death, which is translating to spiritual defilement, yaanofanira kubvisa kana achienda pamberi paMwari. That concept munoiona right throughout the Bible. Pano pamwe Mwari paakatoti vana vaIsraeri ngavageze katatu paakaburuka paMount Sinai achida kupa mutemo, akati let them wash for 3 consecutive days because handidi tsvina. So physical death, it was a symbol of spiritual defilement. Saka wanga uri mucherechedzo kuramba uchirangaridzwa kuti bvisai tsvina kana masangana naMwari, bvisai tsvina. Mwari haadi kusangana nevanhu who are defiled. But now nyaya yeshangu, usually it was a very, very common practice sekutaura kwandaita kuti even vachipinda mumba vaikurura shangu, vachipinda kutemple vaikurura shangu, because it was meant to prevent physical death from entering certain places. Vaisatendera physical death from entering certain places, akaita semumba, mutemberi and so forth and so forth. Vaisatoda physical death. Saka muchaona kuti nhasi uno patiri kurarama isusu, even shangu dzedu dzatinopfeka dzatosiyana netsapato dzaipfekwa nguva idzo, dzaiti kwapo dzichitora tsvina, kwapo dzichitora tsvina. Saka mukada kuzvitora literally kuti ngativhisewo zvakare shangu, munotopedzisira at the end of the day maakuita go against the principle, because shangu dzedu dzitakupfeka isusu mazuva dzakavharika idzi, kutodzikurura tese apa munopedzisira maakutonhuhwa mumba macho futi. Inotoita futi imwe crisis muchechi. Saka nhasi unotogona kutokurudzira kuti pfeka bhutsu dzenyu, because taakutodefila futi temple nekuda kwomunhu weshangu dzaakunhuhwa. The principle was to prevent death from entering the sanctuary. So even at the same on the same note, iwe ukabva kwawabva watsika masewage and so forth and so forth, it's not wise for you kuti upinde pane vanhu nebhutsu dzatsika sewage usvika kuti pakati pevanhu tipa kugara. I mean, kurura bhutsu dzako panze udzisiye ikoko dzozokliniwa ikoko. It's still a principle yatogona kungoteerera. But haisi a hard and fast rule, because it was given kuti tsapato dzaitongotakura tsvina munhu achifamba. But it could be different now today, because we are actually putting on a different type of a shoe. Mukaenda pana Luke chapter 7, verse 44. Luke chapter 7, verse 44. Something very interesting here. Verse 44. Then he turned toward the woman and said to Simon, "Do you see this woman? I came into your house. You did not give me any water for my feet, but she wet my feet with her tears and wiped them with her hair." You see? So this was common practice. Yes, I tell kuti says afamba achibva kwaabva. He is a guest in Simon's house. Simon was supposed to tell his servant kuti aclean tsoka dza Jesu Kristu. Though I have a common practice, it was the role of the servant to clean his master's feet each time master pavaipinda mumba. Vaitokurura bhutsu padoo wopinda mumba, wobva watogezwa tsoka neservant, because dzinenge dzakati pwititi netsvina yasimudzwa nekutiburwa netsapato paanga achifamba pese. Saka yaitova common practice to make sure that dirt haipindi mumba. Ndosaka Jesu akutoudza Simon kuti, "Iwe Simon unoita samai yawo uchiona kunge munhukadzi stereki, but iwe haunotombondigeza tsoka dzangu pandapinda munomo." It was expected kuti zviitwe kuti munhu abva kwaabva agezwe tsoka. Mukaenda pana John chapter 13, ndosa muchizoona pachiita crisis between Christ and Peter. John 13 verse 5 tichidzika ndofunga kusvika pa 8.
inoti iyo, after that he poured, ndijesu, water into a basin and began to wash his disciples' feet, drying them with the towel that was wrapped around him. He came to Simon Peter, who said to him, Lord, are you going to wash my feet? Jesus replied, you do not realize now what I am doing, but later you will understand. No, said Peter, you shall never wash my feet. Jesus answered, unless I wash you, you have no part with me. Then Lord, Simon Peter replied, not just my feet, but my hands and my head as well. Jesus answered, a person who has had a bath needs only to wash his feet. His whole body is clean. So, chakanetsa madisciples chekuti vaiziva kuti it's the duty of the servant to wash the feet of the master. Saka vese vanga vabva kwavanga vabva vagara pa vagara vakuda kudya chirayiro, who then will wash whose feet? Because no one is acknowledging that he is a servant of the other. And then Christ took the dish and started to wash the feet. Peter akati amungamundogezesi, because he's now saying, you are the master, you can't wash me. Saka yaiva common practice kubvisa tsvina pakati pavo, zvikuru sei inotakurwa netsapata pavanenge vachifamba. Ndokusaka even vatosvika pavanosvika vaigezeswa tsoka. Saka Mwari paari kuti kuna Mozisi, bvisa tsapato dzako, ari kumurangaridza kuti kana uchisangana neni unofanira kunge uine mwoyo wakachena. You should have confessed your sin. Haufaniri kusvika pamberi pangu uine tsvina. Even physical dirt chaiyo haidiwi. It's not much about remove your shoes when you enter the temple, but it has to be, there must be no dirt to enter into the temple. Physical dirt chaiyo inounza urwere. And also, most importantly, we must cleanse ourselves of all sin. We must confess our sins as we come before God. Mwari hadi vanhu vanouya pamberi pake vasingadi kuacknowledge kuti vatadzi vauya kuzoregererwa. Ndozvaidzidziswa Moses panapa. It's not much about the shoe and the removing of the shoe. Saka tinogona kudzibvisa bhutsu panze apo, but topinda still mukati mechechi tisina kureurura zvivi, hazvina zvazvabatsira kubvisa bhutsu dzacho. Ndozvazvaireva panapa. Mwari atibatsire atikomborere. Amen.